Ice cream kamoto. Amai, ndikwenda kubasa. Ndikwenda kubasa. Kana zvichiramba ndipe mari yangu ona makombo ari kutoenda ndipe mari yangu dzini. Azviite mukwashi. Eye. Tiri kunonoka kubasa mai makombo ari. Mimi wafuti ndanonoka kubasa. Ingandikutaura wani kuti ndanonoka. Aiwa ndipe mari yangu. Ndikutikwa imimi. Mota ini mugwejo ndipe mari yangu. Ndinoda kuenda kubasa mutoti nonodza muruda kubata chipapa. Kana mchiti mugweje mama kakwira mugweje muri kureva kuti chiko. Enda mchitaura rafu imi. Ima komane. Motikari yamai ava yafa. Mama kuti mari yangu ndione kuenda inini time yatotorwa. Ochiko nayo mari. Ochiko nayo nguva. Taurwa ne time. Tese takarwa ne time atibatsira netigadzire mota tiende. Ndipe mari yangu. Hapana kupa mari, hapana mari. Tsvagirwe mota une makombesa mvura. Hapana munhu akupa mari ndokurova. Ndipe mari yangu yanda kupai. Dzorera mari dzedu tiende. Ndikutaurira vakomane. Hapana munhu wandiri kudzorera mari yake. Enda hapana munhu ari kubva pano. Kusvikira mota yaita motokari yenyu yafa. Ndipe mari yedu tikure chete tiende. Chiko chikubuza chi. Vanhu varume makajaira stereki inini. Mukakwira mota dzevakadzi. Mukaita problem yamhosva yangu inini. Kuti mubate nenini napano. Munhu wese ngaakutama apa tigadzire motikari. Hapana ari kuenda, hapana ari kuenda, hapana ari kutozoenda. Makufarisa manje. Iwe. Sandudze kufarisa zvinhu. Makufarisa zvamakutaura. Sandudze kufarisa. Makufarisa nyamba kunyarara bata mune makufarisa manje. Haundudze kufarisa. Tidzorera madziri tiende achiko chikunetsa. Mune hunhu hwakaipa stiri. Ndipe mari yangu ndiende. Handikupei mari. Ndinonoka izvozvo. Hapana andiri kudzorera mari yake kusvika mota yaita. Wanaisa pa dashboard ira. Yaura ngani ko mota. Charisewe. Mota yaura ngani. Iwe ukangobata chete papa. Ndokuendera kumapurisa. Hapana andiri kupa mari. Hapana. Sare nikaniende ngatononoka kubasa. Chamurambira sitaenda kubasa isitipe mari dzedu. Komambe. Tipe mari dzedu tiende. Chiko chikunetsa kwa. Iwe enda. Ei mambo yenyu. Vari kusekererwa mana mai ava. Hapana. Ndipe mari yangu. Handipe munhu mari. Handidzorere munhu mari. Ava vambobudise deta tongofamba bhozi ratenga tuba yamaizi. Tongofamba Kuita tsika yekuti munhukadzi akapirwa nemota murodhi. Imimi ndimi muno moda kuenda chete kubasa kwei. Nonsense. Handikupei mari. Mota yangu yangoti yanga ichifamba zvakanaka na yangoti zi. Zvinoda ndine varume vandandinawo. Ona avo vapedza. Ona kuenda kwao. Zibatsiro mwanangu. Try kumudza tone mama. Ona ndinotaura makomba. Oh. Ore. Makosi. Mushwasi.